Zikamai Matimura Nava Godwin Konorio case number 0153 of 2026 claim ichiti uya undipe pfuma yangu pamberi pachangamiri asi chizoti uya nevabereki vako sezvo watova nevana vatatu pasina chawakandipa saka ine ikukumbira kuya nevabereki yati uya undipe pfuma yangu pamberi pachangamiri uye nevabereki vako sezvo wane vana vatatu usina kana nechawakandipa ndo nawiri apa changamiri nemakongoti tipiretinzi sorry dad. Nikukwasha wangu akauya ne 200 pound. Ishana mapondi $2 yakali saka ndakambotuma dombo 5 times dombo akasvika pakushaya. Aingoti ndikuya. Haana chakandipa mombe haana kana chakandipa mbudzi haana mashira haana mbedzi haana. Saka ndikazotaura namai vangu tikati toita seni mukwasha uyu pane nguva sikuita se nachakutipa zvakanzi ari kuzvidza timboita se timbotaura kumberi mamwe ndo vanga achika mamwe zvimwe akuzvidza mutumbu nawo iripo kutaura sana ndakabisa mari ndoita 200 years umbo wangu ndinawo zvokunzi ma200 gondi pane zvakasara nawo iripo zvipfuma zvikutonzodi panata zvinoda pfuma ndikutsvaga pane chandinacho asi kuramba zviro zvandinaro asi pamwe zvinhu unenge usina unguti ngoti ndikangazama pano nepano ndikadai zvinoita se zvinoita asi hapana kuti ndikuramba mhosva yangu mudzimai wacho unaye mudzimai ndinaye arumba kuzimewo paunotumiwo sadongo zvinosvika kupfa kana sadongo ndinganyeka sadongo akatumira akambuya dongo zvisinei wapfuma kuti zoshuwa une chikwete chopfuma kwako chakamira takuisira kwa makaita vana vakati kana chii chakamboya nacho chandiri kuziva mabhondi chete 200 bondi ati igore ripi raive mabhondi 200 emudere 2015-16 ndochete akainawo mabhondi wayo mabhondi maita sei mabhondi makaisa kuzviverekete makaita sei yakabhadhara chii mabhondi wayo pakanyorwa listi nanguva ndakasi yakabhadhara chii mabhondi pane zveliste riripo pane zvirevere zvamai wapindura iri kuzvireverera noti zvikangonyorwa ti zvirevere zvamai nezvababa amaundi yachona sekirira vavaningase yakamuita kuzvireverere ndipo yakaenda uri kudini asi unoate zvara vakwira dani vachibata pfuma yavo ani muchikugara pasine mudzimai hanzi kuda pfuma yangu mazuva achawandisa kusvika panoposa dombo ndashaya kuti kwekuzvinoreva hakusisina saka ndazotaiwa ndikaenda kudare guru ndedze pamwe ndinganzwikwe ndosaka waya kuno nhasi aripa kumambo wangu asi zviripo ndozvoti munhu pachinhu unenge usina ndikabudawo ndikasvava ndokwanisa kuti ndikaona kama ndinenge ndawana ndoyandosungirira muishi nemachira zvimwewo zvendipamberi apo ndikawanawo ndinoenda sei ndinoenazvo asika chatinoziva ndechekuti kana tigara nemwana wevanhu unofanira kuti ndiwanichandinoendesawo pana atezva kuti vasunungu vapata toziva kuti tese kana takatomboza varuma hapana anopedza kuroora katapedza kuroora asi unomanikidzira ka machira chii havasi kudhura mazuva ano takakutarisa nezvauri zvatokatoshambidzika uziva kuti tinoziva kuti unotogezwawo unodinedinedini kana nezvauri zvaitozotaiwa dzimwe nguva zvachikudzivirira kana vanongotaiwa handozendisa patinenge mwana zvinozvisina kunaka isida kuti ukama hwakanaka because uchiri mese nemwana wavo naso takatarisa kuti vatoti kana machira kana chii chakwai hapana pane vana vatatu takatarisa vana vatatu vanga vakatora vane nguva ngani pasi makore mangani vane mudzimai kuba 2016 gasi kubva ma2000 iwo ukatora gore 2016 gore rakatora vakatorana nadzimai pa10 years first bona nemakore mangani ane 10 years izvi unodawo kuti ngatitarise kuti pa10 years
izvi uri kuita basa rei ramunoita Ndina basa randikuita. kurima kana garden Kurima ndikatomboti ugurumega ndikushayiwa kuti ndimino. Asi nyadinga wakasi. Asi pasishani kuchabuda kushawa. Zvinoita sei? Asi kuramba murandu wangu. pfuma yawai wakuda ndiri kuziva kuti chii kugara vaita vana vangani vatatu zava kuti mombe nhatu dzedanga kaisi handiti toisa mombe yehumai yaimwe mombe kai yemasungiro masungiro imwe hwani kai dzaangani dza5 handiti dzaita 5 panozodiwa machira amai vacho varipo amai huyai panozodiwa machira ikatinzi una amai kuti vada machira akaita sei mamitasi mangani erudzi amai mukuda mamitasi mangani amukuda kuti mutenge wekukwasha yenyu 15 mitasi nanhatu dzamuchiri kudaireka muda kuwedzera za20 mitasi apaita kukwasha wenyu muchida rerudzi jira iri vamwe vanoda hafu yakati kana rese ngarifanane kana kuti jena kana kuti amene muda rakaita sei nanhasi ndiyavo ringoda grey iyoyo risina mavara regrey chete hanhambu yavako ndinoda jira regrey 20 meters ko mari yekusonesa moda mari yepamusoro muri uzoresekitari yekusonesa 40 yekusonesa 40 hanzi 20 meters riri jira regrey ko baba panoda gumbezi panoda gumbezi moda mari yekutsitsa gumbezi yepamusoro $20 kuwasha mazvinzwa ambo yavati vanoda 20 meters $40 yekusonesa ndii baba pagumbezi ravo panozoda gumbezi rababa panoda $20 yekutsitsa gumbezi koya mbudzi mudare ramambodoti toti mbudzi dzinodangana 4 dzamai mbiri dzababa mbiri ati oda 4 ndo chiti zvatoda kuti utange waonza izvozvo wazvinzwa mbudzi ngani 4 machira gumbezi nemachira nemombe ngani dzatataura 5 urikutasa zvinhu izvi watimboda kutosunza kuti zvinge zvaita zvarini izvi wezi waona vatokwira dare vanoda zvinhu zvavo Ndavandita silo October. October ngata kurefu sekretari regaititi October tozoda kuti anenge wakuya neOctober asi nimbowapai masvondo mai kuti pambudzi nemachira vamboti pambudzi nemachira negumbezi kuda zvisungirwa izvi ndakumboya mbudzi machira negumbezi nemari chekusonesa